What's up, guys? How Hello, is everyone. it? Wow. Hello, Makoti Wabantu. Hi. You're looking so good, so wow, so Okay, guys. So today tirikuenda kwa Tete kunoratidza motikari. Guys, munozviziva kuti taane madays kana taane maweeks taane chifambiso, but Tete vanga vasati vaiona, and guess what, today is birthday ravo. Nenyaya yetime tasakwanisa kunovaratidza and vanenge vari busy nekubasa, havabatike zvekudaro. So nhasi tangodecida kuti tongovatevera kubasa ikoko ndokwata kuti ngonovarakidzira hapana. So nhasi toti mufambe nesu munoona Tete vachiona mota, tichionawo mareactions avo, tichinova tichiwo happy birthday. And so guys, handeitese makoti uda kuudza vanhu kuti chi, what do you wanna tell people? It's all ipapo apa ndikuti atauri nemika guys, haasi kutoita mutaura nemi, ari kutozviona hake kuti akapitwa Mira. Yeah. Oh, so guys, yeah. Now, Handy, let's go. So guys, handei sezamunongoziva kuti tinenge tichingokuudzai zvose, tichifamba nemi pose, tichiita nemi zvose, you know. Saka handei tinoona Tete nhasi chai. Hey, thank you guys for your love and support. And kana usati wasubscribe, make sure to subscribe. Kana usati wafollow, make sure to you are following. And also we are reminding you kuti guys, tingori nema pages 3 chete. One rakanzi Taiti, nerimwe rakanzi Murora wenye Kiki, nerimwe rakanzi Taiti ZW. And ma pages edu ese ari over 100,000 followers. So wakaona page riri pasi pe 100,000 followers, harizi reduo, musabigwe mari, musango follow, kana muchida follower zvenyu, but muzivuta hatisisu. Guys, atina page past 100,000 followers. Thank you guys for love and support. Make sure you subscribe, make sure you follow, make sure you do. Apa Like mapages atutaura ya ndeye ku YouTube. My Facebook. My mistakes are ariko guys. Thank you guys. We love you. See you. Mama funga kuti chi neusikadzwa mune zvamama tofunga ino manje hazvisi. I know handovasiva. So guys, yeah, ndio takananga kwa Tete atisidzora tsvimbo. Oh my goodness, guys, traffic. Ow. Onekana mchikaira achafara. Look guys. Traffic ikuti nonotsa. Traffic ikuti tramawani.
So guys, tasvika. We have just arrived now and Tete vari kufara. Ukuonekwa nani? Ukuonekwa nani? I know that's kuonekwa but Tete vari kufara. Camera. Unpashi camera. Muri right Tete. Tete vari muri pa camera, muri right Tete. Tete tu right. I'm not telling you in Nimrod. Hanzi ji? So muri right Tete. Muri se bas. Basari right road. Koku nakirira tsukirira ku. Kanaka nokuzanda dzekwe kanaka zvidaro. You know it's my birthday. 40. Yo. Yes. Can you imagine? Tete is 40. Today someone achembera guys. Aneba muromo. Inzwai. So guys, today someone achembera 40 today. Can you imagine? Akapinda mubhazi guys, mfana vadzurira vagare. Ah, pakaipa. Munondienda kubhazi ndofamba nebhimu. Tiri kusileya? Oh, thank you. Oh. Ndofamba nebhimu, handifambi nebhazi. Mufamba nebhimu? Ndomudziyo wedu Tete. Ndinendesa kubhimu, kubhazi ndine bhimu. Ii, nadzinga kubhimu. Okay, tokuitrai Uber Tete. Bhimu. Tokuitrai Uber baby. Try Uber. I don't have bhimu, guys. Muraitere edwe. See you again. Tanoizwa nemotikari takuradzai. Aiwa nditi muroro wangu watanga ndizotada kundendesa kubhazi saka ndisinombofara. Chifara ine tokuitrai Uber. Oh, yeah, by the way. I hope you could be gram. And that's the ambush when I was comfort here. I'll also be gram. Comfort room of crystal leather. This is nice, guys. Nice. Thank you. No, then to win a couple of Zinofamba. Zinofamba. Ru. Tete vari kufara. Yala. Tete vagara pasteering. Vari kufara singaiti Tete. She's so happy. Imagine kuya kuradzwa mota musi birthday ravo. Oh wow. Wow. Apa nasi kutonhora guys. Muriseka mota. Ndakanaka here. Ndakachena here. Musataurise kuti munonzwa nemurovora wenyakazita jerasi. Ndakanaka. Taurai chokwadi ndakanaka. Kopa muzoro payo. Ngaza ndisikuraramba. Ungoti zurira muto mune comfort com. Mungoizwere ilambo iri maimwa. IBM inobururuka, BM kubururuka. Ndege ipasi. Aiwa Tete ndo aitira unozone dzoradzwa mota musi birthday. Aiwa. Imagine. Kuti Tete ndo Musi birthday mota. Pasina Tete. Muroranga big. Aiwa indosapota muroranga big.
aiwa ngatombowiranekunomborara apa Tete vari mota Tete kubhutsi. Kumashure Mashure ndekwehandbag Tete uku. serious ndini ndinokuendeswa kuhandbag. Anyway, I love you guys. Love you my people. Love you muroro wangu ndokuda zvokudzi. Uri kubika ndoziva kuti ndizvona sidza mumasimbira ipo. Uri kudya. Unofraya ndozviona you're very good at cooking. Ayo marecipe. Marecipe marecipe tokutokopa kaisipa recipe. Ndikopa katopati recipe kopa. Ndodzaka naTete vari kudzidzisa kune kwaide. naTete anokashongoti ikopo aiwa zvorora zvokudya. Imneyese nouneyese kurora kuti kurora zvinzi chaitizveiwe Yeah. so really like I do appreciate guys muziyo izvizvo havasi vese vari kugona kuutenga uona mapura bm ndege yepasi aitengine munhu wese wese zvekumhanya ii haisi bhara kaire kuti unongosvika pamusika pambari woti ndikuda bhara this is bm noburitsa mari yakawanda saka guys thank you very much aiwa ndanakirwa Tete vablesa Tete vafara Sure here. saka matiti kuenda kuharimanasi handiti aiwa this is nice guys mudziyo wakanaka indaitofunga kuti idhirama ini Ndiri kutononokerwa sendisa ndaratidzwa mudziyo asi vari kuita dhirama zvino nhasi ndanakirwa aisi dhirama Ndiri kutononokerwa nekuenda kukeke zvangu dzimwe dzese itori histories. Ndiloke moti tange nditarisa kuti Nice to meet you guys. Tomuperera kugonai ku. Tete was so happy to see us and isusu taifarawo kuvaona and vakafara kuona mota waiva musi webirthday ravo apa vari kubasa so kwaingowo kungoonana nekufarirana pasina yakanyanya because vaitwa pabasa vakafara chose vaigara vachiti please tiri kushaya nguva yekuuya kuona motikari huyai nemota kubasa nekuti vaigara vari busy saka takazongoona zvakanaka kuti tasvika pabirthday ravo. Thank you guys for your love and support. Thank you. Please don't forget to subscribe or to follow, to share and comment. We love you guys. Thank you so much. Goodbye.